Tambirai kunhau dzemanhoko mabiyangu edzino inhau dzozuva rochitanhatu mwedzi unowandira. Mapurisa nyasi aburitsa masoko okuramba kuti pano kamwana kakarohwa nomupurisa kakapfa. Watiwo mupurisa akandorowa windo romotika ikabva raenda zvipisi zvaro kuna amai vomwanayu. Izvi zvaita kuti vanhu wanetseke nokufunga kuti chii chakanyatsoitika nokuti muchivhidhiyo chatakaona nezuro zvaiitika sokuti mwanayu akanga apfa idi. Idi taakumirira kuti wanakadzitape wanoita zvokuferefeta wagotsvaka wamaiwa wabvunzisise. Magwicho matatu omuMbare apuwa mutongo wokugara mujere kwegore ribodzi asi mwedzi mitanhatu yekwai yambobisiwa nokuti waribe kutambisira nguva kudare rodzimhosva. Izvi zvakatooma nokuti wazhinji wasara wakundobvunzana kuti kohoko ko ana Tagwirei newamwe wakaitawo mabiko awo zuva rokugumisira rogore rapfuura waribe kutongiwawo nomhaka yei asi mhosva tinotoiziva hedu. Kwai chipatara choSakunda chokuArondale icho chinotora vanhu vodzihwa mupengo kwai chiri kutoda kutoti munhu ange akanyorerwa tsamba nevakuru vakuru vehurumende kuti agotambirwa ikweyo. Izvi zvinotorwadza nokuti takagara tichizvireketa kubvira pachakatangisiwa gore rapfuura kuti ichi chakandomirira vanhu vobato reZanu PF bedzi ivo vakati aiwaba asi kuno vazhinji vaendayo vachitadza kana kutambirwa asi akazobenuka aanotsamba aiwa anobva andotambirwa ikweyo. Bazi rinorwisa uori munyika rati iro riri kuita zvinhu zvakanaka idi nokuti basa raro riri kushanda chinyararire. Kwai kuseenza kwaro kwaita kuti vanhu vanozikana vakuru vakuru vanosvika 40 nomubodzi waferefetiwe nyaya dzavo dzichiri kutsvakiwa kuti vakusungiwe. Kwai vamwe vanosvikawo 44 vanonyaya dziri pamberi pematare edzimhosva mumatanho akasiyana siyana. Iri kana chiri chokwadi basa riri basa rakanakisa tinoramba tichindoritenda. Magweta anoira kodzero dzevanhu muHarare aendesa hurumende kumatare edzimhosva nokuda kwomupfigwa wayakaisa. Gumbire rakaisiwa remazuva 30 ri kwai ragoita kuti vanhu vagopinde muurombo hwakanyanyitsa. Nzara kwai ndiyo ichagotonga vanhu zvokutoti vazhinji vari kuita kusha kuti vachagodini. Idi dai matare edzimhosva aita bau kutonga nhau iyi somaitiro aari kuita bau rokutonga vanhu vari kunzi vapara mhosva dzokuparadza mutemo wegumbiri. Manhamba awanhu anodzihwa mupengo munyika nozuro kwakabatiwa vanhu vanosvika chiuru chibodzi nomazana matatu ano 35. Kwai kune vanhu vanosvika 34 wakapfa pabodzipo. Pabodzipo vanhu wese wapfa nodzihwa mupengori kwai watosvika 417. Idi dai yawe wagopindira rakuwa kudzihwa mupengori. Mune ichangobva kuitika chikwata choFC Platinum changa chaenda kuTanzania kotamba nhabvu nechikwata choSimba FC kwai chakwamuriwa kwamuriwa kupetanisiwa kanosvika kana icho chiribe kana chibodzi chachagoesawo. Izvi zvatohwadza vazhinji asi tinoramba tichindoshuwira kuti zvokwedu zvigobudirirawo mumatanho anoteera. Titatamukei kuenda pasi rese. Kwai nowanoringa makwai, Zimbabwe neSouth Africa zvingangopinda mukutadza kuwirirana apo wamwe vakuru vehurumende muSouth Africa vari kunangidzira zvigunwe kune vakuru vehurumende muHarare nomauto avo kuti vari kuita kuti zvinhu zvirambe zvichinetsa pazambuko roBeitbridge pa. Idi zvakatooma nekuti vari kupa mhosva yekuti Zimbabwe iribe kunyepa South Africa kuti iri kuda kuisa gumbiri rayakaisa chiporipocho. Izvi zvakabva zvaita kuti South Africa ipinde tsakwende yokutadza kutekaidza vanhu zvayange yakaringira. Tindori nyika dzodzasi kuAfrica dzi Mozambique kwai kureketa kuno iri kuona chitsvuku nonyaya yewapanduki waye waari kuita kuhwisa zvokutoti wari kutaura kuti wari kukunda wahurumende izvo zvaita kuti dunhu rese rodzasi kuAfrica rindengendeke. Kushaya kusha kwawo uku kuchaita kuti zvinetse nokuti wakapedza kutora kuMozambique wachatanga kutenderera wachienda kudzinyika dzese dzese. Dai hurumende dzi dzabatana dzaita tusvinhu taiona zvimwe zvinobuda zviri nani. Mukahatikidzwa kanyasi kuUganda. Kwai zuva rogumi noina mwedzi uno waNdira kuchaitiwa sarudzo dzomutungamiri wenyika, asi ipapo apa waMuseveni watori kunyanya kupfanyidzira pfanyidzira nokuzvinyidzira vanhu vemapato anopikisana nawo. Izvi zviri kutorwadza vazhinji zvokutoti wakatoringira kuti wagoona zvokuita. Heno kuti zvichabuda chere, asi tinoimba kuti zvichagobuda. Idzi ndidzo sarudzo dzanyanya kuhwisiwa dzokutoti waMuseveni wari kunzi wari kusha kukundiwa nowakomana awa, kunyanya Bobi Wine. Takadaro mabiya angu, tidifambire pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.